Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Chekutanga tinokudza Mwari iye wakwegura pamazuva ake, iye unoyera nokutoyera nokusingaperi, iye une simba nokubwinya nokusingaperi. Iye unorarama nokusingaperi, iye wakwegura pamazuva ake, iye une bvudzi jena nedebvu jena, iye wakanga uripo kuvapo kusati kwavapo. Iye unogara nokusingaperi, simba nokubwinya nezvose zviri pamberi pake, ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi-peri. Amen. Ndinokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Kristu Jesu Ishe Muponesi, Gwayana raMwari, iro rakapiwa sezvinonhuwira pamberi paMwari, akapiwa ushe kudenga napanyika dzose, kuti chipi nechipi zvacho china mabvi chigwadame chimunamate, wamukudze iye, nokuti hakuna mumwe akapiwa rimwe zita risati rapiwa mumwe akapiwa zita rekuti Kristu Jesu. Kristu Ishe wangu ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Mavanga ake takaponeswa, neropa rake takapiwa upenyu husingaperi. Nyama yake yakaroerwa pamuchinjikwa padanda. Zvivi zvaiva zvichinetsa vanhu nekutambudza vanhu kare zvakaiswa padanda zvikaroerwa padanda. Naizvozvo Ishe wakazvipira iye upenyu hwake kuti iwe neni tigowane upenyu husingaperi muparadhiso raMwari. Naizvozvo Ishe wangu ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa, takakumbirirwa kuna Mwari. Zvikanzi kana zvichidai pamuti munyoro, ko pamuti wakaoma zvinozoita sei? Zvinofamba sei? Zvino handingakusiyei muri moga, nokuti hamungakwanisi kukunda muchinda anonzi Satani Diablos kana musina kutenda kwandiri. Naizvozvo ndichakupai Mweya Mutsvene waMwari, ndichakukumirirai kuna Mwari afambe nemi akudzidzisei zvose zvinofanira kunge zvichiitwa, zvinenge zvasara zvacho Ishe achazadzisa kana achinge achiuya. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen. Azati ari Pio kana kuti Damreta, azati ari Ginatio kana kuti Andrea, azati ari Abrahama kana Johani, azati ari Adhamu kana Mosesi, asi ari Mweya Mutsvene waMwari. Haazati ari mudzimu unoyera, haazati ari Holy Ghost, nokuti haana kurarama akafa, haana kubva kune vapenyu vakafa akamuka, kwete. Mweya Mutsvene waMwari mupenyu akabva kuna Mwari mupenyu, iye mupenyu nokusingaperi. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari ngaavanzwe noutsvene hwake, ngaakudzwe noutsvene hwake. Ngaabate nemi kwamuri kwose, hama neshamwari, ndokukwazisai vari kumativi mana enyika, vari kunyika yekumusoro, nyika yekuzasi, nyika yekumabvazuva nenyika yekumavirira. Ndokukwazisai mose nemufaro uri muna Ishe Tenzi Kristu Jesu, ndichiti nyasha dzaMwari ngadzikuteere. Neiwoyu mweya uyu ndounotipa shoko yevhangeri yatinokuparidzirai. Neiwoyu Mweya Mutsvene waMwari uyu ndiye anoita kuti iwewe kana wanzwa shoko yevhangeri iyoyi ugoigamuchira mwoyo mako, uitende, uichengeta pakadzikadzika pemwoyo wako, kuti ugonyora shoko raMwari nerudo rwaMwari pamahwandefa emwoyo wako iwe. Ishe wangu Mambo Dhavhidha unotaura uchiti, Ishe, ndakatora shoko renyu, ndikagamuchira shoko renyu, ndikarinyora pakadzikadzika, ndikariwandisa pakadzikadzika pamahwandefa emwoyo wangu. Iparidzi. Zvino iwe newe hama unofanira kugamuchira iro shoko. Wagamuchira iro shoko, unofanira kurichengeta shoko raMwari. Nokuti pakuguma kwezvose shoko raMwari ndo richatsvagwa mumunhu kuti mune shoko raMwari here. Shoko raMwari iro riri ndo ichava passport yako kuti upinde muushe hwekumusoro kudenga. Zvose tingaite hama, tingafurirane, tichiudzana, tichisimbisana, asi kana pasina rudo rwaMwari, passport haina kudhindwa, passport haipo. Kana usina passport hautopindi. Saka Ishe akabva ati, ko iwe unogoda Mwari usina kuvaona seiko? Uchadza kuda hama yako yaunoona pachiri pedyo pako. Ogona kuona munhu wausati waona wakangonzwa nezvake. Uchadza kuda wauri kuona ari pamberi pako nhasi, anonzi nhasi ari kufema pamberi pako. Saka rudo rwaMwari pakadaro rwanzi rudo rwaMwari rwakashaikwa mumunhu. Ndakamboparidza nezverudo rwaMwari pane evhangeri randakaparidza masvondo apfuura, ndichitaura ndichiti pane zvose zvichatsvagwa pamunhu, shoko iro riri ndo richatonga munhu, shoko iro riri ndo richatsvagwa pamunhu. Havatsvaki zvakawanda kuti iwewe wakaitei panyika, wakaparidza here, wakamutsa vakafa here, wakaimba here, wakajorodha vanhu here, wakanyora vanhu mazita mubhuku here? Havatsvage izvozvo, vanotsvaga mabasa ako achitongwa neirori shoko. Iye muparidzi anotoparidza anotongwa nairoro futi raari kuparidza. Hakuna ari pamusoro pemurayiro webhuku iri. Vanhu vose tiri pasi pebhuku iri nokuti ndo shoko raMwari. Zvino munyika muno mune vatongi vanozviti vatongi vanenge vari pamusoro pemurayiro wenyika. Vachaiwa isu hatiudzwe zvekuita nokuti tisu tisu hanzi we are the army, we are the police, we are everything. Vachikuchikidzirai. You are the army, you are the police, you are everything. Zvino muushe hwekumusoro kudenga hapana chaunenge wataura iri pakutaura ikoko, nokuti munhu wese ari pasi pemurayiro, hakuna ari pamusoro pawo. Saka iwo murayiro webhuku iyi ndo uchakutonga. Ishe anotaura achiti handisini ndichakutonga, asi aripo mumwe uchakutonga. Iro ishoko irori ndo richakutonga. Makanzwa kuti musaba asi mukaba. Makanzwa kuti musachiva zvavanhu asi makachiva zvavanhu. Makaudzwa kuti musaita makuhwa kana kunyunyuta asi makachiva zvavanhu mukanyunyuta. Makaudzwa kuti musatore vakadzi vevanhu mukatora vakadzi vevanhu mukazviitira venyu. Makaudzwa kuti musaite upombwe mwana baba ukaita magirlfriends nemasmall house mukatoita maparika panyika. Makaudzwa ana amai kuti musaite zveupombwe asi makatoita maboyfriends makaita masmall house twana baba twamunenge muchichengeta. Turipo twana amai tunosisa tune mari tosisa toona kuchengeta vanhu stereki. Anozvichengetera hanzi benten wangu. Vakaita izvozvo asi ava hatisirisu tinokutongai isu vaparidzi. Haazi Kristu uchakutongai asi aripo mumwe uchakutongai. Iro rishoko iri ndo uchakutongai. Rakatokwana rakadaro iri. Hapana chakawanikwa chakashota pashoko raMwari. Neurombo kune vaya vanotaura vachitaura shoko raMwari rakaitwa mistake, he pakazoitwa mistake, pakaitwa pakati mistake, pakati mistake, pakati mistake, pakati. Iwewe ndio unoziva pamistake, iwe ndio unogona kuona stereki iwewe mistake. Munhu akagadzira munhu, munhu akagadzira mweya wemunhu akaisa mumunhu, munhu akaita kuti mukadzi atakure mimba 9 months mudumbu mune munhu, munhu ozobuda agoita munhu mukuru. Ndiye munhu anoita mistake yekunyora tumawedzi mubhuku. Mwari akaita mistake yakadaro. Munhu akaturika nyika mhepo, akatora zuva akariturika mhepo, akatora mwedzi akauturika mhepo. Ndiye munhu oita mistake pakunyora mabhii. Mweya Mutsvene waMwari ngaakuzarure ichi chinhu ichi. Munhu anoziva kuti musoro memunhu mune bvudzi ngani, tsanga dzebvudzi yako Mwari anodziverenga, anoziziva kuti dzingani, ndiye wanzi woita mistake pamabhii. Tanzi akaita mistake, pane pakaita mistake apa aifanira kudai, iwewe wada kugadzirisa Mwari iwewe. Unhu hwako chaiwo iwewe wakatadza kuugadzirisa, uda kugadzira mabhii akanyorwa naMwari. Bhuku hanzi bhuku yakanyorwa navanhu, mobva mazvisimbisa kuti yakanyorwa navanhu, kurasika ikoko, nokuti pamunoti zvakanyorwa navanhu ndezvavanhu, saka hazisi zvaMwari. Asi magwaro anototaura mubhuku kuti magwaro aya akafuridzirwa, zvaakafuridzirwa nemweya mutsvene waMwari, vakapinda mumweya vakanyora mabhuku, vakanyora zvavakaona nezvavakanzwa, dziri nhoroondo sezvakaitika nezvichazoitika, zvakanyorwa mubhuku. Saka iva kuti Bhaibheri riri kudonha mudenga here rakanyorwa kudhara? Kana Bhaibheri raingodonha mudenga rakanyorwa kudhara, saka isusu tinozvarirwei? Takadongodonhwa mudenga, takangota dungo nendebvu wongodonha kuti mama ndauya kuna amai vako. Mwari anotaura achiti nzira dzangu dzakasiyana nenzira dzavanhu, kuita kwangu kwakasiyana nekuita kwavanhu. Saka nzira dzangu nekuita kwangu nedzenyu zvakatosiyana. Zvenyu zvamunoti hazviiti, ini ndopa ndinoti zvinoita. Imi pamunoti aiwa iyi haiite, it can't, Mwari anoti inoita iyoyo, it can. Makore mangani vanozviti vakadzidza vana fundi? Makore mangani akazoziva kuti zuva iri rakaturikwa mhepo? Pakati pavo vakadzidza vacho vanoti bhuku yakanyorwa zvisirizvo, hapana kana munhu wani pasi rose ati asvika kuzuva. Kana vakapenga vachigona kugadzirisa bhuku, kavasvike kuzuva vodzoka. Toziva kuti aiwa vanhu ava vari kutaura zvinhu zvavanoziva. Zuva ranhasi hakuna munhu ati asvika kuzuva. Hakuna anosvika kuzuva odzoka. Asi kuna akarigadzira akariturikako. Paarigadzira wanga uripo. Jojo Job akabvunzwa kuti pataigadzira zuva Job wakanga uripo here? Patakagadzira nyika wakanga uripo here? Patakati gomo iri ngariende apo iri ngariende rakareba kudarika iri wakanga uripo here? Akanga akabata rutara rwacho ndiani achiti enda kuleft aiwa kuright ipapo pari straight ipapo. Waziva kuti ndiani here? Kana wakanga uripo Jobho, aiwa Jobho, makore ako mazhinji chaizvo. Tiye Mwari yamunoti hanzi akaita mistake yekunyora mabhii mubhuku mabhii. Mwari akatuma vaprofiti vake akati profita pamusoro pezvinhu izvi. Mubhuku umu mune vaprofiti mazhinji aiti mweya waMwari akauya pamusoro pangu ndikazadzwa nemweya. Mwari akati sumuka ipapo mwanakomana wemunhu, nyora zvinhu izvi, profita uchiti. Zvose zvikaprofitwa, zvose zvikashandisirwa mweya waMwari, zvose zvakaitika zvikaprofitwa nezvipo nezviprofita zvisati zvazadziswa. Nezvimwe zviri kuzadziswa muzuva ranhasi zviri kuzadziswa. Ndiye unoti anoisa mistake yokuisa nyora mabhimbu. Mwari haazi munhu hama. Haazi munhu wekuti akaita mistake. Dai akaita mistake kadai dai munhu achizvarwa aine maziso gotsi. Munhu aizvarwa mhino iri kugotsi totaiwa haa pamwe Mwari akaita mistake. Kodi Mwari karo kakudi mistake zvinowanika. Aiwa hama Mwari wemistake namatai mega. Hakuna Mwari wemistake watinonamata isu hama. Mwari wemistake namatai mega. Atinamate Mwari akadaro isu. Mwari anonzi anotadza kunyora bhuku, anotadza kutaura shoko rake kuti rinyorwe zvakanaka mubhuku. Hakuna Mwari akadaro. Hama, tatarisana neparadhiso yaBaba. Paradhiso yaMwari iyo ndiyo nyika yatakapikirwa naMwari, nyika yakapikirwa vanotenda kuti Jesu ndiye Kristu. Nyika yakapikirwa avo vachararama muna Tenzi, vogara muna Tenzi pakuita kwavo, pfungwa nendangariro nezvose zvavo ngazvive kuna Tenzi. Dangwe kubva kwakafa Ishe wedu akatiratidza nzira, akatiratidza zvinofanira kuita munhu panyika kuti munhu ave mwana waMwari. Pauro anotaura achiti chikuru chandinokukumbirisai hama nechinondivava pamwoyo chichindipisa pamwoyo ndechekuti kuti imimi mupone, kuti imimi mupone. Ndozvinoda Kristu. Akabva amutsa vaparidzi vake, akatimutsa kuti tikuparidzirei zvokwadi, nokuti zvokwadi iyoyi ndiyo ichakutongai. Zvokwadi iyoyi ndo richava rugwaro rwenyu nepasipoti yenyu yekupinda muushe hwake. Pakutongwa kwemunhu, Mwari achabvunza kuti shoko rangu nerudo rwangu ririmo here mumunhu? Aripo mupupuri achapupura. Hausiriwe unopupura, haazi mukadzi wako kana murume wako kana mwana wako kana mbuya wako kana sekuru wako acharipupurira, asi ariko mumwe mupupuri mumwe chete, ndiye chapupu chazvokwadi, Mweya Mutsvene waMwari. Mweya waMwari achapupura, obva apupura pamusoro peupenyu hwako, pakubata kwako, pfungwa dzako, ndangariro dzako nezvose zvako, kuti munhu uyu rudo rwaMwari rurimo here. Shoko raMwari rawanikwa ririmo here? Makanzwa kuti Mwari rudo. Chekutanga rudo. Dzipakatanga tsitsi nerudo. Tozouya kunamata. Pakatanga tsitsi nerudo. Tozouya kunamata. Pakatanga tsitsi, pakatera rudo. Ndokuzoteera kunamata. Tsitsi nerudo ndokuzoteera kunamata Mwari. Mwari wakaita tsitsi nevanhu, akaita tsitsi nenyika, akaita rudo navanhu, akaita rudo nenyika, akaita rudo nevanhu vake ava, akati vanhu vangu vanopera parara nokushaiwa zivo. Mwari akati vanhu vangu ava ndakuvaitira tsitsi, vanhu vangu ava ndakuvapa rudo rwangu vanhu ava kuti vandinamate. Kwete kuti muite madiro aJojina, kwete kuti muzadze matumbu enyu nezvekudya kana nezvekunwa, asi kuti munamate Mwari, muyanane naMwari, kuti tiyananiswe naMwari pakutadza kwedu. Mwana ane zvaadya mukanwa. Chikuru kuyananiswa naBaba. Tinoyananiswa neshoko irori, tinoyananiswa nemweya mutsvene waMwari kuti tiyanane naMwari. Kana tisina kuyanana naMwari hatikwanise kuwana tsitsi dzake, hatikwanise kuwana rudo rwake, nekuti mwoyo yedu yakaomarara, misipa yedu mikukutu. Paradhiso raBaba rakagadzirirwa kune avo vanoti Jesu ndiye Kristu, kune avo vanonamata Mwari, vane rudo rwaMwari nevanochengeta rugwaro rwezvokwadi yaMwari. Kururama ndiko kunokuisai kuti muve vana vekudenga vaMwari. Kana tisina kururama pamberi paMwari zvinoreva kuti tiri varevi venhema. Kana tiine mwoyo wakaipa, kufunga kwakaipa, zvinoreva kuti tiri vana verima. Pauro anotaura achiti kana munhu aramba kutsiurwa, aramba zvakare kutendeuka, torai wechipiri kana wechitatu, kana arambisisa munhu ega ave muhedheni nokusingaperi, kave mwana werima nokusingaperi. Ndava evhangeri haisi kunyengererana. Evhangeri iyi, shoko iri harizati riri rekubatirana mutsipa, tichibatirana shamhu chaidzo chaidzo, kwete. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe, kwete nzeve dzokunzwa idzi, kwete, asi inzwai nomwoyo wenyu, kwete kunzwa nenzeve dzemusoro, nokuti saka makapiwa tu imwe inopinda nekuku yobuda nekuku, asi mwoyo mumwe chete. Mwoyo ukanzwa, mwoyo unobva wagamuchira. Kunzwa kwemweya ndekwekuti munhu, mweya wemunhu anoteerera nemwoyo. Moyo ndewekuteerere kuteerera shoko raMwari kuti ndanzwa here zvataura Mwari. Moyo wako wobva taura kuti ndanzwa kuti Ishe ari kuti kudii, kwete kuti ndanzwa nenzeve. Aiwa, wanzwa nenzeve, nyange vari kunze vanonzwa nenzeve, nyange matsotsi, nyange makororo anonzwa nenzeve, asi aripo mumwe chete anonzwa nemwoyo, ndiye anonzi anzwa Mwari. Mwari kana achiti ruramai kuti ushe hwekudenga huve kwamuri, imobva mati hamururame. Munhu iyeye haana kunzwa Mwari. Musaite zvivi, musachiva, musaba, musapombe, asi mobva mapomba, zvireva kuti mwoyo yenyu yaramba kutenda, yaramba kunzwa zvekutaura Mwari. Mwoyo yenyu yakafurata, yakafuritira uko, haina kutarisa kuna Mwari. Vane meso ekuona asi havaoni. Munoona neiko? Hamuoni nemaziso asi munoona nemwoyo. Onai nemwoyo, inzwai nemwoyo kuti Mwari ari kuti kudii. Mwari ngaataure nemi muupenyu hwenyu kuti mutendeuke hama, mumwe nemumwe azviteurire pamberi paMwari kuti muyanane naMwari. Nyama yekunze iyi moinyima zvokudya kuti munhu wemukati agute. Nyama yekunze kana yakaguta, munhu wemukati ane nzara. Dumbu reuyo anogara akaguta nekuzvibirwa nechikafu chenyika iyi, mweya wake une nzara. Ipapo hadzikakunyeperei. Zvirokwazvo, zvirokwazvo, ani anogara akaguta dumbu rake asingazvitsaurire kuna Mwari, mweya womunhu iyeye une nzara. Zvino mweya anodyeiko? Mweya anofanira kudya zvokudya zvomweya, shoko raMwari Bhaibheri. Anofanira kudya magwaro aya kuti atapire mukanwa make, avave mudumbu rake semushonga. Zvinoitwa seiko? Zvinoitwa munhu kana achinge achizvitsaurira obva atsanya achinamatira Mwari, kunamatira mweya wake achizviteurira naMwari, kuti munhu womukati ayanane nemweya waMwari, kuti ushe hwaMwari huri mauri hukudzwe. Ushe hwaMwari huri mamuri. Ishe aigara achitaura mashoko aya gupi. Ushe hwaMwari huri mamuri. Hamuzivi here kuti mwiri yenyu itemberi yaIshe? Mwiri iyi itemberi yaMwari. Mweya wedu ari mamuri, ari matiri, anofanira kuyanana nemweya waMwari kuti matiri mugova nemweya womwanakomana. Ndo mweya uchamutswa pachamutswa vanhu mazuva ekupedzisira, kuti nemweya wakamutsa Tenzi ndo mweya uchatimutsa nesuwowo. Izvi tinozviziva kuti ndezvechokwadi nekuti Ishe akamuka kubva kuakafa. Ishe akamuka kubva kuakafa akaenda kudenga, akapiwa ushe kudenga napanyika dzose. Saka tinofanira kuti tivavarire paradhiso raBaba, nokuti paradhiso raBaba rakagadzirirwa iwe neni hama. Takagadzirirwa paradhiso iroro kuti tiende tive vadyi venhaka yaro nokusingaperi. Saka ndezvipiko zvinhu zvingatitadzise kuti tive vadyi venhaka pamwe chete naTenzi wedu? Zvose zvakaita Ishe nesuwo tinofanira kuzviitawo. Ishe akafamba pamusoro pemvura nesuwo tinofanira kufamba pamusoro pemvura. Ishe akamutsa vanhu vakafa nesuwo tinofanira kumutsa vanhu vakafa. Ishe akaponesa munhu akanga asingaone nesuwo tinofanira kuponesa vanhu vasingaone. Ishe vakafidha 5000 vanhu vaine nzara. Ishe anofanira tofanira kufidhawo vanhu 5000 vane nzara. Ishe akaparidza shoko yevhangeri nesuwo tofanira kuparidza shoko yevhangeri kusvika pakuguma. Ishe vakada Mwari kusvika pazuva rekupedzesera, akatsungirira kusvika pazuva rekupedzesera. SaPauro wakarwa kurwa kwakanaka, akati, hama ini ndarwa kurwa kwakanaka, chifambai nebasa. Nesuwo tofanira kutirwawo kurwa kwakanaka kuitira kana nesuwo taakuzororawo tosiirawo vadiki vedu kuti vafambe nairoro basa, kuti nhoroondo yako iwe mubhuku dzekudenga inyorwe pasi kuti varume ava vakafamba neshoko yevhangeri, vakaparidza Kristu, vakaparidza kuti vanhu vatendeuke, vakaparidza zvokwadi yaMwari. Ndo nhoroondo inofanira yakanyorwa mumabhuku enyu kudenga, kwete mabhuku anenge akanyorwa mhosva, akazara nemhosva nekutadzira Mwari, nemhosva nekutadzira Mwari. Ndo nhoroondo inenge yakanyorwa pamusoro pako. Aiwa varume, ityai motyisisisa zvinhu izvi, nokuti zvinhu izvi ndezvazvokwadi. Kana tichiti Mwari ariko, tikutaura zvokwadi kuti Mwari mupenyu, Mwari ariko, Tenzi ariko, gehena ririko, kufa kwavanhu kuripo nokumuka kwavanhu kuripo. Ngatiregedze kubhabhadzirana hama, tichisimbisana kune zvakafa, ngatisimbisanei kune zvipenyu. Ane dzodzo kunzwa obva anzwa zvomweya. Musanzwe nenzeve dzenyu, asi inzwai nomwoyo. Musaone nemeso enyu, asi onai nemwoyo. Mweya uri mamuri ngaakudzwe. Mweya waMwari ari mamuri ngaakudzwe. Ngatipinde mubhuku mavara makuru aripo paradhiso yaMwari. Handei kuna Marko, Marko 4. Ndovhura naMarko 4. Batira 26 mukati. Kukura kwoushe hwokudenga. Ushe hwokudenga uhu musahuite ngehudiki. Ushe hwaMwari hukuru. Ushe hwaMwari hunofananidzwa nemhodzi yemastada chaiyo, ukuti inokandwa mumunda. Yakandwa mumunda kana yomera inomera kuita muti mukuru. Ndo ushe hwaMwari iwo. Ushe hwaMwari pane imwe chapter inoratidzira ushe hwaMwari uchiti ushe hwaMwari hwakafananidzwa neyeast inokandwa muflower yakawanda muhari kana yakandwa imomo yobva yavira yobva ita chimodho chofuta kudai ndo zvakaita ushe hwaMwari. Zvino ushe hwaMwari hama unofananidzwa panguva nemunhu wekuti anogamuchira shoko iri kana anzwa shoko evhangeri yazvokwadi atenda kuti Jesu ndiye Kristu, obva ajorodzwa musana Baba reMwanakomana neMweya Mutsvene, obva aparidzirwa shoko razvokwadi. Tenge tafanana nemunhu adira yeast muduri rakazara flour kuti hauone kukura kwawo, hauone kuzvipa nekufuta kwawo, asi zvinenge zvichitofuta. Mangwana unoti mangwana uchimuka, unomuka chimodho chazara poto kudai chafuta. Ndo zvimwe chete nemweya waMwari, ndo zvimwe chete neshoko evhangeri yatokuparidzira irori. Hautendeuke nhasi, haushanduke pfungwa nendangariro dzako nhasi iwewe asi neevhangeri iyoyo tichikuparidzira zvishoma nezvishoma pane zviri kuvakwa mauri zvicharatidzira ushe hwamwari mauri saka tsungai hama tsungai pakunyengetera tsungai pakunamata musaneta pakunyengetera nepakukudza mwari nokuti ushe hwekudenga zvauri mamuri unofanira kukudzwa unokudzwa nekunyengetera nekunamata nekurava bhuku nekutsanya nekuzvitsaurira kuti uye panzvimbo namwari uchifunga pfungwa nendangariro dzako uchinyengetera uchinamata mwari mupenyu munhu womukati anoita achikura achivandudzwa Mweya yakaipa iya inokubata inhau yekuti hausi kushandira mweya. Svondo rapfuura ndakaparidza nhau yekushandira mweya, ndikati shandira mweya wako, shandira mweya wako, ushandira mweya mutsvene waMwari. Ipapo unoshayisa wakaipa mukana, anogara papi nokuti pakagarwa nemweya waMwari. Wakaipa kana dhimoni rinosvika papi parinosvika ipo paine zvitsvene zviripo. Shandirai mweya kuti munhu wemukati akudzwe avandudzwe. Ushe hwokudenga hukuru. Zvino akati, ushe hwaMwari hwakafanana nomunhu unodzvara mbeu muvhu akavata akamuka usiku namasikati, mbeu inomera ichikura, iye asingazivi kuti zvinoitika sei. Ivhu rinotobereka haro pakutanga chipande, shu, pashure kutera hura, pashure pakwaya zviyo zvakakora pauta paura. Kana zvibereko zvaibva pakarepo, unocheka nebanga nokuti kucheka kwasvika. Shoko evhangeri yatiri kukuparidzirai ndiyo mbeu yatiri kuisa mamuri. Mbeu iyi yakaiswa kare naTenzi, asi kuti mbeu iyi ikure inoda zvokudya zvomweya. Kana takupai zvokudya zvomweya izvi zuva nezuva tichikupai, hatizivi isu kukura kwenyu pamweya. Hationi kukura kwenyu pamweya. Usiku tinokuparidzirai, masikati tokuparidzirai shoko, svondo tokuparidzirai, chishanu tokuparidzirai, chitatu tokuparidzirai, makomo tichikuparidzirai, mapungwe tichikuparidzirai shoko, muchidya munhu wemukati achivandudzwa. Asika pakukura kwenyu anzi mutanga kutumbuka sehunde wotumbuka sehura ndokunonzi ndonzi shuti pai pamunoti madyara chibage mvura yonaya makarara unomuka mangwana chibage chatushuka chabuda muvhu chabuda kaike kegreen kaike kashizha kekutanga ndo shoko ramwari riri kutaura kuti ikako kacho hatitozivi isu kuti kanobuda sei zvinofamba sei asi tozokuona kabuda Ndozvimwe chete neushe hwaMwari mamuri. Ushe hwaMwari mamuri tokuparidzirai shoko, asi pane zviri kumera mamuri pamweya zvatisingaoni nezvatisingazivi. Asi chedu isu tofanira kuramba tichikupai chete, nokuti irori shoko ndiro chaita kuti munhu mukati akure. Ndokukura kwezviyo chinzi kanozokura kazviyo kwakaita zviyo kana zviyo zvakura zvaibva. Ndokuguma kwenyika kwanotaura kuti kana nyika yaguma kwanguva yekuguma kwenyika ndokunotaurwa kuna zvakazarurwa zvichinzi naJohani, tarira ndakaona mutumwa akanga akamira pamusoro penyika ari mumhepo, akatakura bhemba rekucheka, akakanda bhemba panyika, bhemba rikatanga kucheka. Tikati chiko chakuitika? Zvikanzi yakwana nguva iyi yekucheka nyika, nokuti mucheki wauya. Saka nguva iyo ichasvika, nguva yekucheka. Nguva yekucheka ndeyekucheka zvibereko kuti zvakabereka here zvakanaka. Saka mweya watiri kukuparidzira inawo uyu ndiwo mweya uri kufanira kuti mukure mamuri. Iwoyu mweya uyu kana kwana nguva yekucheka, Ishe anenge achitora vake panyika, achitora vake panyika, achitora vake panyika, achivaunganidza. Zvinenge zvaunganidzwa zvese zvasara zvisina basa ndo zvichazoenda kumoto kugehena kunotsva. Saka tichikuparidzirai kuti tendeukai, tendeukai, tendeukai. Aisa hatinyori nhau yekutendeuka chete kuti hanzi unongonzi watendeuka kuti ungowanikowo uchipfekawo gemenzi wakagarawo pane vamwe kuti zvikubve. Kwete. Nhau yekutendeuka inhau yekuponesa mweya wako. Inhau ichashanda kana mucheki yako yakuzocheka nyika. Nyika ichachekwa ende kucheka kuri kuuya. Musafungidzira kuti kana mafa kucheka kuchakujambai kwete. Kana mafa mumwe achamuka achicheka. Mucheki kana yazocheka kuna vakafa vachamuka. Vanhu vese achamira pamberi pechigaro cheushe, mumwe nemumwe achimirira mhosva dzake, mucheki achicheka. Iyi yangu iyi haisi yangu iyi yangu iyi haisi yangu iyi yangu haisi yangu. Pachava nemusiyano uri pachena, apambova nedoubt yokuti zvimwe munhu anoti mumwe oti aa, hakuna Mwari akadaro. Mwari akadaro, namatai mega. Mwari haana kudhauta kuti zuva richabva kumabvazuva richienda kumavirira. Mwari haana kusadhauti pazvinhu izvozvo. Mwari haana kusadhauti pakuti mvura inonaya ichibva kudenga ichiya panyika. Mwari haana kusadhauti naizvozvo. Ozoita dhauti pane zvinhu zvakakosha here sekuparadza mweya wemunhu nokupa munhu upenyu husingapere. Mwari ipapa apa Mwari obva aita confusion nezvinhu zvakadai so. Panyika patiri pano tichirarama panyika pano aiza tiri confusion iyoyo idesign yaMwari ndokuda kwake kuti pave nemusiyano wezvakafa nezvipenyu. Musiyano iwoyo unofanira kuoneka pachena, vekudenga vanofanira kuona pachena. Vakuru vanogara pamberi pechigaro cheushe vanobata ushe pamwe chete naBaba vanofanira kuona zvinhu zviri pachena, zvisikwa zvipenyu zvina zvinomira pamberi pechigaro cheushe chaMwari zvine meso miri wose namapapiro miri wose zvinofanira kuona zvinhu izvi pachena kuti kutonga kwaMwari kwakarurama kunogara nekusingaperi. Mwari haasi munhu anosiya doubt. Muridzi wedoubt ndiSatan Diablos, ndiye anokudhauta, anokubirai doubt kuti mudhaute ushe hwaMwari wamuri mamuri, kuti mufunge kuti ah, ushe hwaMwari uri matiri here? Ah, ndine doubt kuti Jesu ariko, ah, ndine doubt kuti magwaro ndeechokwadi here aya, ndine doubt kuti kudenga kuriko, ah, ndine doubt. Doubt ndeyaSatan Diablos. Mwari haana doubt. Ishe akataura nezvikuru nemufananidzo. Ishe akataura nesimba. Akati tarirai ushe hwekudenga huriko. Zvikanzi ko ushe hwekudenga hwamunotaura nezvako uyu tichahuona rini? Tichaziva rini kuti nguva yakwana yekuti ushe uyu husvike? Zvikanzi ushe hwekudenga huri mamuri. Andikuona zvakazarurwa 2 zvakazarurwa 2 vanosvika pa7 mavara makuru ari mwadhi kukereke iri paefeso zvino pane mwadhi yakanyorwa ichinyorerwa kereke yepaefeso nenhau idzi dzekuti vanhu vatendeuke nenhau idzi dzeushe hwamwari kuti vanhu vatsungirire kusvika pazuva rekupedzisira nyorera mutumwa wekereke iri paefeso uti mutumwa wepajerusarema mutumwa wekereke yamwari. Mutumwa wekereke iri panyika ino, tarira mwadhi yanyorwa. Zvanzi naiye wakabata nyeredzi nomwe muruoko rwake rworudyi, iye wakabata nyeredzi murunomwe muruoko rwake rwerudyi, ndiye ane simba, ndiye mukuru, ndiye ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Ari kurayira achirayira mutumwa kuti nyora mwadhi, ichitaura kuna Johani, nyora mwadhi kumutumwa wandiri kutuma, ndichitaura kuti mutumwa wekereke iyo, nyora uti, nyorera mutumwa kereke yepaEfeso uti, zvanzi naiye wakabata nyeredzi nomwe muruoko rwake rworudyi, unofamba pakati pezvigadziko zvomwenje zvinomwe zvendarama. Pamberi paMwari apa akabata nyeredzi nomwe maoko ake, ndiye anofamba pakati pemwenje iri pazvigadziko zvendarama, ndiyo amunoti macandlestand. Pamberi pechigaro chose pane moto unopfuta. Candlestand iye inenge ine 7 makenduru yakagadzirwa nendarama inenge ichipfuta moto nokusingapere uri mweya yaMwari minomwe. Mweya iyoyi inenge yakaiswa pamberi paMwari ichipfuta nokusingaperi. Zvino pane ane nyeredzi nomwe maoko ake anofamba achipfuura nepanobvira mwenje waMwari achiita zvaanoda nokuti ndiye Mwari, nokuti ndiye Mwanakomana waMwari. Zvose zvaBaba zvakapiwa iye. Nezvaiye zvose ndezvaBaba, naiye naBaba zvimwe chete. Mwari anotaura achiti zvose ndakapa kuna iye wandakada, iye wandakada ndiye wandakatuma. Zita rekuti Kristu hama ndo zita rakamupa simba rone zvose kudenga. Vakuru vanogara pamberi pechigaro cheushe vanomunamata, vanomupfugamira kuti ndiye Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Zvisikwa zvipenyu zvina zvinoziva kuti Mwari ari maari naiye Mwari ari maari. Vanotoziva kutoti Mwari naTenzi chinhu chimwe chete. Saka kudenga hakuna confusion kuti ndiani. Confusion iri kwauri iwewe unotendera wakaipa kuti akuzadze nezvakaipa, akuzadze nekufunga kwakaipa, akuzadze neconfusion isina zvainokupa. Inokubvisa pedyo naMwari nekukubvisa pakunzwisisa magwaro aya. Ndinoziva mabasa ako nekutambudzika kwako nekutsungirira kwako uye kuti haudi kuonana navanhu vakaipa. Wakavaidza ivo vanoti tiri vaapostora vasi ivo chaivo, ukavawana vari venhema. Zvino pano paJerusarema tinenge tichiti tiri vapostori, pano pachechi tose tiri vapostori, nenyika anenge vachitiwo tiri mapostori, asi pane musiyano wevapostori nevanhu vaMwari. Hanzi ukavayedza vanenge vachiti ava tiri mapostori, obva wavayedza vanenge vachiramba vachiti tiri mapostori, asi rudo rwaMwari nesimba raMwari harupo. Mweya waMwari haasi kubata navo, vari kubata voga. Mabasa avo ndeenyika, haazati ari ekudenga. Zvino Ishe ari kutaura nesimba akati, nyorera mutumwa ari pakereke yepanyika yeZimbabwe uudze kuti aiwa, ndinofara nezvaunoita, zvaunoita zvokuti haudi mabasa ezvakaipa. Pano paJerusarema hatidi mabasa ezvakaipa. Isu vapostori hatidi mabasa ezvakaipa. Asi vari kuvapostori vanoita zvematongerwo enyika, vachiita mabasa ezvakaipa, vachiita mago back to sender, vachiita zvekusunga vanhu, vachiita zvekutanga hanzi kusunga upenyu hwemunhu, achizviti tiri muapostori. Hakuna uapostora hwakadaro. Ukatsungirira nekuva nomwoyo murefu nokuda kwezita rangu, usaneta. Takatsungira pano paJerusarema 13 years tiri pano tichiparidza zvimwe chete izvozvo zvokuti ushe kudenga hunoswedera. Tendeukai hama, tendeukai. 13 years tiri pano tichitsunga neshoko irori, tisingatsunhuri, tichiramba takabata ipapo, takabatisisa, tichiparidza irori shoko 13 years tiri pano kuti ani nani anenge anzwa shoko irori atendeuke. Tichikuparidzira iwe hama kuti ugamuchire Tenzi, kuti mweya wako upone neushe hwaMwari hukudzwe mauri. Saka Mwari ari kuti tisaneta. Varume veJerusarema, hero shoko iri. Musaneta pakuparidza shoko evhangeri, musaneta pakutsungirira pane zvaMwari. Ndozviri kutaura bhuku. Ukatsungirira nokuda kwomwoyo murefu, nokuda kwezita rangu, usaneta. Asi handifari nechinhu ichi kwauri, kuti wakasiya rudo rwako rwokutanga. Wakasiya rudo rwako rwokutanga. Rudo rwako rwokutanga nderupiko? Rudo rwako rwokutanga nderwekuisa pfungwa dzako, ndangariro dzako, kuita kwako, zvose zvako kuna Tenzi. Mwoyo wakare, vanhu vakare vaikwira makomo, zvino mazuva ano vanhu vachakwira makomo, hanzi tinotya kubatwa namatsotsi. Vamwe vachaenda kumakomo hanzi nekuti kure, vamwe vachaenda makomo hanzi nekuti kunorwadza, vamwe vachaungana nevamwe vakuzvinamatira vega kudzimba dzavo, vamwe vachada kunamata Mwari nekuti vane mari. Vamwe vachada kunamata Mwari nekuti vakazoroora, vaitsvaga magirlfriend kuchechi, zvino vakaroora vakawana zvavanoda zvavharana zvakadaro. Vamwe vakatendeuka kuti vatsvage kuroorwa nevarume, vakabva vatendeuka zvenhema, vakabva varoorwa, varoorwa vabva vatambarara, vabva varegedza zvavo kunamata Mwari. Vamwe vaitsvaga mabasa, mabasa vakamawana, vakapiwa naMwari mabasa, vawana mabasa vakabva vasiya zvokutenda, vakatanga kuita zvenyika, vakanga vasina zvikwanisiro zvokutadzira Mwari nazvo, asi vakabva vawana zvikwanisiro, vakabva vatanga kutadzira Mwari. Vamwe vakanga vasina mimba chaiko, mimba ichiramba kubata. Mwari akakupai mimba navacheche, mukapiwa vacheche, mukabata vacheche maoko, asi mapiwa vacheche venyu, mabva mati hatichada zvekunamata Mwari. Mumwe nemumwe ane chake chaakapiwa naMwari, ane chimwe chimwe chete chaakaitirwa naMwari chaanopupura nemuromo wake ari kwaari ikoko, asi akati achigachidzwa, achipiwa, mwoyo wake ukabva wafuratira. Zvino ushe hwekudenga hama hauzati kuri uri hwevakadaro. Mwari kana akuropafadza inhau yekuti waropafadzwa kuti unamate Mwari zvakanaka wakasununguka, kwete kubva wawana zvikwanisiro zvokutadzira Mwari. Titarira kumazuva ekupedzesera, ndakaona mutumwa akamira pamusoro penyika, akabata mbiya yakanga akabata ndiro muruoko rwake rworudyi, akabva adira zvanga zviri mundiro panyika, nyika ikatanga kupiswa nezuva. Zuva rikawedzera kupisa kwaro, asi vanhu kuti vatendeuke, vanhu vakaramba kutendeuka, vakatanga kutotuka Mwari. Kuti Mwari anotipa chizuva chinopisa kudaro sei? Vakatanga kutomhura nokutuka Mwari, asi kuti vatendeuke vakaramba kutendeuka. Saka unhu hwemunhu ndwekuramba Mwari. Unhu hwemunhu nenyama yemunhu basa rayo ndeyekuramba Mwari. Saka iwewe woteerera seiko zvinhu zvinoramba Mwari? Usateerere muviri wako, usateerere nyama yako nekuti inoramba Mwari. Saka uchiona evhangeri tikakuparidzira unoinzwa nhasi woti ameni, asi uchibva ipapo wobva wafuratira wobva wanotadzira Mwari. Zvinoitika sei? Zvinoitika nokuti hama iwewe usati wazvipira, usati watendeuka. Chiratidzo chekutendeuka chakaratidzwa munomu nana Ananiasi. Vakagera misoro yavo, vakaisa mazura misoro yavo kuti chive chiratidzo chekutendeuka kwavo. Vakati, aiwa, isusu tine chiratidzo chekutendeuka kuna Mwari, tatendeuka zvazvokwadi, togera misoro yedu. Saka uchiona postori tinogera misoro yedu nokuti chiratidzo pamberi paMwari kuti takatenda kwamuri, takatendeuka kwamuri, tiri venyu Mwari. Mumwe anobva waya achimuona rasta obva rasta anzi arasta iyo riri Mwari ndidzo zvaanoda anoda kuti ringomera rakadaro. Saka chiratidzo chako iwewe chekutendeuka kwako irasta here musoro? Hanzi Samsoni ndiwe ngomano yesimba. Hanzi ngomano yesimba anga ine simba mubvudzi. Zvino iwewe iwewe wakamutsirwa basa naMwari here iwewe? Ukanzi chengeta bvudzi. Akanzi chengeta bvudzi. Nokuti simba ranga isa mubvudzi rake. Chakava chiratidzo kuti Mwari anoshanda nezviri pamunhu, asi zviri pamunhu asiri izvozvo zvinoita kuti Mwari ashande izvozvo. Mwari akabva aratidza kuti aiwa nyange simba waiva naro asi iwewe waifungidza kuti simba riri mubvudzi rako. Saka uchiona vaprofiti vamwe vanosvika vane simba asi anenge aine bakatwa umwe achiti bakatwa iri ndo rine simba anenge aine muchinjikwa akaisa muchinjikwa mukemenzi achiti muchinjikwa ndo une simba asi Mwari arikutaura achiti aiwa hazvizati zviri izvo zvine simba. Vamwe vakatemerwa nyora akatibvungiza kuti nyora ndo dzine simba. Vamwe vakatora tutsvimbo twanamutwara namadzibaba tutsvimbo twavanofamba natwo vakamuudza kuti tutsvimbo utwu ndo rune simba. Mwari obva aratidza kuti aiwa kwete izvozvo zvose hazvina kana simba. Inini ndini ndine simba nokuti ndini Mwari. Kutenda kwako iwewe nokururama kwako iwewe ukandikumbira ndinozviratidza. Mwari anoti potai muchindiedza, ndiedzei muone kuti handizviiti here. Nyengetera kuna Mwari. Munhu akarwara izvezvi apa tisina kana tsvimbo yatiinayo kana mvura yatiinayo, tikangoturika ruoko rwake tikamunyengeterera, munhu anofanira kupora, nokuti simba harizati riri mumvura, simba harizati riri mumunyu, simba harizati riri mutsvimbo dzedu dzatinofamba nadzo paJerusarema. Simba riri kuna Mwari. Mwari anoshandisa munhu kuburikidza nemunhu achirapa vanhu vake panyika dzino. Ofanzwa mumwe achiti asaka mvura munodzishandisirei, sauti munodzishandisirei. Pane padzinoshanda, pane pazvinofanira kunge zvichishanda. Zvino muitiro wazvo asi hauiti woga, unotungamirirwa nemweya. Mvura nesauti chete nemukaka kune vakadyiswa kuti varutse varutsiswe zvavakadya izvo zvinoshanda asi izvozvo izvo asiriro simba racho iro simba harisi mukaka simba harisi mumvura simba harisi mumunyu asi simba riri muna Mwari iye unozviita. Nyangwe akadyiswa wacho pasina kunzi sauti yacho pasina kunzi mukaka wacho ngodana zita raTenzi chete munhu anofanira kubuka achipora. Saka izvozvo zvinoenderana nekutenda kwako. Kutenda kwako Izvozvo hazvikupe license rekuti unoromba. Vangada kuromba zvekuti vada kuti akasvika achingosvika padhoo anoisobva atanga kudonha donha. Iro hatsiro riri asi simba iro. Mwanakomana wemunhu Mwari panyika munyama aipfuura pavanhu asi hapana akadonha. Iwewe manje Wakaromba uko. Kungosvika padhoo apa vanhu vese vakudonha. Iwewe wane simba kudarika ishe wedu iwewe. Naizvozvo rangarira pawakawa, utendeuke, ugoita mabasa ako okutanga. Kana usikaiti saizvozvo, ndichauya kwauri, ndichabvisa chigadziko chako chomwenje panzvimbo yacho. Kana usingatendeuki, warning yawapiwa, unofanira kuti utendeuke. Yeuka pawakafa, yeuka pawakaneta, yeuka pawakadonha. Wakadonha nevakadzi, wakadonha nemari, wakadonha nekuba, wakadonha nekuchiva. Ziva pawakadonha ende unopaziya, chibva watendeuka kubva ipapo. kuti zvimwe Mwari akunzwire nyasha. Ukaramba uri papo Mwari anzi ndichadzima mwenje wako, ndichabvisa mwenje wako pachigadziko chako ndokufa. Mwari ndiye anotaura kuti ini ndinouraya mweya, mweya wako ndinouraya. Saka mufanira kutya uyo ane simba rekuuraya mweya, kwete kutya Satani. Ityai Mwari, itai kuda kwaMwari, mufanira kuti mutendeuke. Asi chinhu ichi unacho, Kuti unovenga mabasa evaNikoriati, andinovenga neniwo. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Unokunda, ndichamutendera kuti adye muti weupenyu uri muparadhiso yaMwari. Mwari apa ari kungotaura zvepachena hama, kuti unofanira kunge uchikunda. Kukunda kwacho unokunda nei? Unokunda nekutsungirira pazvinhu zvekudenga. Tsungirira mweya wako, shandira mweya wako. Kana washandira mweya wako, watsungirira iwewe, watendeuka, waziva kuti ndakadonha pakati, ndakawa pakati, ipapo Mwari ari kuti tendeuka ubve ipapo. Kana watendeuka wabva ipapo, ndichakutendera kuti udye pamuti weupenyu, paradhiso raMwari. Saka nhau yeparadhiso iripo, harisi dambe, haazi madhirama, haazi maepisoda, haisi TikTok iyi, asi zvakatorehwa nababa. Kana baba vareva vataura mashoko aya, ndazvokwadi, akatemwa, akatendwa, akagamuchirwa kudenga, nokuti Mwari mutsvene, haazati ari murevi wenhema. Ndinovhara na chapter 4 yaZvakazarurwa. Mavara makuru ariko. Unoratidzwa Mwari pachigaro choushe chokudenga. Zvino nhau yekudenga iriko, Mwari wokudenga ariko, Mwari wenyika ino ariko, ushe hwekudenga huri matiri huriko, mwiri mutsva ichauya iriko, dzimba dzekugara kudenga dziriko, dzimba dzekugara kudenga kuparadhiso rababa dziriko. Zvinhu izvi hazvisati zviri zvekunyepa, harisi dambe iri, haazi madrama aya, hakuzi kufadzana, kutsvaga malikes pana kana kufacebook kuyachikuparidzirai nekuyoutube kwamuri hakuzi kuti tinoda kuti titsvage malikes kana kuti ubaye baye malikes, kwete. Da malike ako aunenge wabaya papapo haasiro anoreva kuti munhu wemukati atenda. Dai vanhu aiponeswa nokuisa malaiki, dai vanhu dai nyika yese yakapona. Evhangeri ratikuparidzirai pano hama haisi yekutsvaga maviews. Vairi vatatu vanzwa ivavo nezuva ravachainzwa evhangeri iyoyi vachatopona. Mumwe achainzwa nhasi, mumwe achanzwa mangwana, mumwe achanzwa kuswera mangwana, mumwe achanzwa gore rinouya, mumwe achanzwa evhangeri iyoyo pasame Facebook neYouTube yedu, achainzwa pa after 5 years achapona nayo. Saka evhangeri iyi hatinete. Mwari anovavarira pamunhu pavanhu vake, achivavarira kuti mupone, nesuwo tinovavarira naizvozvo. Takapiwa simba rokuiparidza shoko, naizvozvo shoko irori ngariende kumarudzi ose, kuvanhu ose, vanzwe shoko vatendeuke. Ndozvichanyorwa mubhuku dzedu dzemweya kuti mufundisi paakanga ari panyika akabata dzipi papavhurwa zibhuku ramabasa zihombe hombe vakavhurwa zibhuku remabasa ovanzi ravai mubhuku kuti akabate chii. Ndonzi akaparidza shoko yevhangeri kuti vanhu vatendeuke. Pakatendeuka vanhu vakawanda neshoko irori. Ipapo ipapo kudenga robva rati aiwa zvakanaka. Ko evhangeri yaMwari irimo here maari? Rudo rwaMwari rurimo here maari? Robva ravhetwa kunzi ririmo here? Mwari ane zvaanozviita kuti rivhetwe rionekwe kuti ririmo here. Rikawanikwa ririmo ndobva ndanzi iwe enda uko uri wangu. Rikawanikwa risimo bvanzi chimbomira wakadaro enda uko. Ndakukiu kune kiu nokuti ndokwakawandwa kune kiu uchasvika nguva yako ichasvika nguva yako. Iyi ingori first hearing. Ipapo ndokwakudedera so kuti akomana ndakatadzira Mwari akomana. Vanhu vamazuva ano havachatya kutadzira Mwari. Vanofunza kuti Mwari ari kure kure. Mwari haasi kure kure. Tikatopfugama izvezvi tikatanga kutonamata Mwari atopo. Hanzi kuna Jobho, vanakomana vevanhu vakati vasvika pamberi pechigaro chaMwari choushe, vakasvika vachida kuti vanyengetere vanamate Mwari, pakawanikwa paina Lucifer aripowo ipapo, Satani. Mwari akati, ko iwewe une chii panapa? Zvikanzi, haa ndikuda zvonamatawo. Vanhu unobva kupi zvanzi hayi pangombeya mbeya zvangu nenyika. Torova marounds. Zvanzi oraiti pakanaka mwanangu. Saka waona here kuranga wangu Jobho? Akarurama momuona sei? Ndopakavhurwa nhau dzaJobho. Saka nhau yauzonamata. Anozonamata we. Anotoziva kuti ndibaba. Asi chete kuti akasikwa zvaka akadaro. Zviri maari haakwanisi kureva chirova chokwadi asi kune imwe nhema. Zvose zvinoda mukanwa make inhema chete haakwanisi kutaura chokwadi. Ndozvaari Mwari anoziva kuti mwana wangu ndozvaari. Akati asvika kuzonyengeterawo. Asvika kuzonamatawo Mwari. Mwanakomana iwe ukubva kupi? Saka wakaipa anenge aripowo. Saka tikangopfugama panapa chenge tatosvika pamberi pechigaro chaMwari. Pawa racho nderekuti mwana waMwari ukangopfugama panapa watopa mberi pechigaro cheushe. Mweya waMwari uri mauri iwewe unobva wakonekta nedenga. Tikatongopfugama zuva tikati kuimba hozana totangoti usana baba remwanakomana nemweya mutsvene tatosvika pamberi pechigaro choushe takutotaura namwari. Ndiye Mwari watinotaura nezvake, kwete Mwari wenyu wetubhobho anoisa mamisteki mubhuku eBhaibheri, kwete. Mwari yekuti ari kwaari ikoko uko kure kure kwatisingazivi kutongopfugama mana kungoti muzita rababa remwanakomana nemweya mutsvene tatova mberi pake takutomunamata ndiye Mwari watinotaura nezvake. Zvino pamberi pake apa pane pane zviripo zvizhinji zvatofanira kuti tizive. Pane vakuru vanogara pamberi pechigaro cheushe, pane zvisikwa zvina zvinogara pamberi pechigaro cheushe. Zvinhu izvi zvinotiratidza chokwadi kuti zvino zviro kwazvo Mwari ariko uye kudenga kuriko, kutongwa kwavanhu kuriko. Bvisai doubt iri mamuri, doubt ngaibve. Chapter 4 yoti, shure kwaizvozvo ndakatarira ndikaona mukova wakazaruka kudenga, nenzwi rokutanga randakanzwa rakaita sehwamanda richitaura neni richiti, kwira pano ndigokuratidza zvinofanira kuitwa shure kwaizvozvo. Pakarepo ndakava mumweya Tarira, chigaro cheushe chakagadzwa kudenga, nomumwe chete agere pachigaro. Iye wakanga agerepo wakanga akafanana nebwe rejesipasi neresardio. Kwakanga kune muvarabungu wakamukomberedza chigaro choushe, ndiwo inonzi rainbow iye yakushandiswa nevana vasatani kuti vaise makala dzehungochani, ndiwo unogara pamberi pechigaro choushe. Wakanga anzi wakafanana nebwe resmaragadhino. Kwakanga kune zvigaro zvoushe zvino 24, ndokuti 24, zvakanga zvakakomberedza chigaro choushe. Nepazvigaro pakanga pagere vakuru vana 24 vakapfeka nguo chena. Iwo magemenzi amunoramba aya muchiti hezvechipostori, hezvechipostori. Pane pane zvigaro zvoushe 24 pamberi pechigaro chaMwari. Vese vakapfeka nguo chena, iwo magemenzi iwaya munoramba. Vakanga vaine korona dzendarama pamisoro yavo. Napachigaro choushe pakanga pachibuda mheni namazwi achitaura nekutinhira kukuru, nemwenje minomwe yakanga ichipfuta pamberi pechigaro cheushe, iri mweya minomwe yaMwari. Pamberi pechigaro choushe pakanga paine gungwa rakaonekera rakafanana nekristari, napakati pechigaro cheushe nekumativi ose echigaro cheushe pakanga paine zvisikwa zvina zvipenyu zvizere nemeso mberi neshure kwazvo. Zvisikwa zvipenyu izvi, chokutanga chakanga chakafanana neshumba, Chisikwa chechipenyu chipiri chakanga chakafanana nemhuru. Chisikwa chipenyu chechitatu chakanga chakafanana nechiso chakafanana chiso chemunhu. Nechisikwa china chakanga chakafanana negondo rinobhururuka. Nezvisikwa zvipenyu izvi zvina Zvakanga zvine mapapiro matanhatu, chimwe nechimwe chakanga chizere nemeso munhivi dzose nomukati. Hazvizorori masikati neusiku zvichiti, Mutsvene, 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 iye Ishe Mwari wamasimba ose, iye wakanga aripo, uripo, unozouya. Zvino kana zvisikwa zvipenyu izvi zvovigira iye unogara pachigaro choushe, iye uri mupenyu nokusingaperi, uchimuigira kubwinya nokukudzwa nekuonga, vakuru vana 24 vakakomberedza chigaro choushe vanowira pasi pamberi paiye ugere pachimberi pechigaro choushe, vachimunamata iye uri mupenyu nokusingaperi, vachikandira korona dzavo pamberi pechigaro choushe, vachiti, Imi Ishe Mwari wedu, makafanira kuti muvigirwe kubwinya nokukudzwa nesimba, nokuti ndimi makasika zvinhu izvi zvose, zvakavapo zvinhu izvi zvose, zvisikwa zvose nokuda kwenyu. Amen. Kunamatwa uku kusvika vanhu vakunamata Mwari nenzira iyi, ndokuti vanhu vapone. Kusvika makunamata Mwari nenzira iyi yokuunzira Mwari simba nokubwinya nekuongwa, ndokuti mupone. Namatai kuti ushe hwekudenga hukudzwe mamuri, ndokuunzira Mwari kubwinya. Namatai Mwari mumweya nemuzvokwadi, ndokuunzira Mwari muzvokwadi yake nesimba. Mabasa edenga namabasa esimba ngaaraitwe aratidzirwe mamuri. Kumbirai Mweya Mutsvene waMwari anokupai mahara pachena. Tsvagai kururama kwaMwari, tsvagai rudo rwaMwari pachena. Hapana anoenda pachikona, hapana anoenda pakavanza, hapana anoenda kumiti mitema, hapana anoenda kun'anga, asi zvose zvinoitwa pachena. Nyengeterai kuna Mwari pachena. Tsanyai mutsanye chaizvo pamberi paMwari muchizvitsaurira, muchitsvaga ushe hwaMwari kuti hukudzwe mamuri, mweya womwanakomana ukudzwe mamuri, munhu wemukati akure, kuti muigire Mwari kubwinya nesimba nokuonga, kuti Baba vari kudenga vakudzwe, ushe hwaMwari hukudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ane nzeve dzokunzwa nganzwe zvoreva Mweya kukereke. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu, Jehovha, kubva zvino nokusingaperi. Amen.